ndakagonda ndikadoko ndinongoti kutseke ndakabata umbrella paya. Imbwa dziri kuuya dziri kutsvaja ende imbwa dziri kuuya zveshuwa. Pari kuitika zvese izvi vanhu vemuraini like I'm saying vakamira vari kudii vari kuona mukwerekwere ari kuda kurumwa nembwa. Handina pandakambotiza kubva imbwa padzakatanga kundikura ndakato entire family lives in Ngwero but nobody would come see me. It was me and my sister. So it has always been me and my sister. Tapinda mugore dzva Mwari vatitira ngoni vedu wee. Tichitanga gore redu kudai ndoda kumbokupai kastori nhasi ndokupai kastori time kangu paya asi tisati tapinda ndoda kungotenda Anonymous. Tina Anonymous akatitumira mari kubva kuUSA nezuro. Aiva vatitumira mari yatava nayo sofa $100 yeschool fees. Remember tiri kuda kuraisa school fees yevana. Mari inodiwa all in all it's mari inodiwa all in all it's about $700. Saka so far Anonymous atitumira $100 tinotenda. I'm so humbled. Ndakapinda mugore dzvasuro ndichifara ndikati Jehovha makanaka, rumbidzwai nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Ndakafara zvisingaiti Mwari akuitire zvakanaka. Inoyo gore rakanga riri 2008 nandiri first year kuuniversity paya. Mai vangu vandiendesa kuuniversity nekutenda. Moziva university yekunzi unoenda nekutenda musina kana mari kana. Ende ndaita zvinoti hapana mari. Mai vangu kati aiwa unoinda mwanangu. Ndikati asi mari hatina. Zvikanzi mari hatina asi Mwari achatipa. Aiwa first semester taenda ndakatoenda nemari yekukwereta. Yakanga iri mari yekukwereta. Mai vangu akatonokwereta mari yekuti munhu aende kuuniversity. Chekupfeka hapana, chikafu hapana. Aiwa we sailed through that semester. Tikapedza university, tikapedza semester. Zvikoro zvavharwa paya. Tikabva ndati inini nhamo yandaona panapa ka haisi right because handisina chikafu, handisina zvekupfeka. Ndiri kungowana school fees regai ndiende kuBotswana ndimbonobatawo basa. Mainini vangu akati aiwa hande kuBotswana. Takwira bhazi taenda kuBotswana. Tasvika muBotswana paya ndati gore 2008 noita kunge mombe iri kubva kusina sora. Tichisvika kuBotswana takaburuka ndobva tadarika pamwe patech shop. So kuBotswana kwatakaenda kune Botswana is not kusiri developed zvakanyanya kuita kunge kumamusha but mari yavo ine power, ine value. Tasvika paya mene wangu vatonditi hatidarike nepakabucha apa. Tasvika pabucha paya papa nemwe nyama inge yakaiswa mafuta so. Anditi nyama inge yakaiswa mafuta. I remember that nyama iyo inogara iri mupfungwa dzangu. Ndichaenda kuBotswana kutsvaga nyama iyo yakaiswa mafuta nyama iya. Tasvika ndobva taitenga. Ndobva tasvika tikasadza kapoto kedu tikaboilisa tikadla. Tikadla vedu moziva kuti 2008 zviva zvakaoma kamukaundiri. Aiwa tasvika tadla taguta. Makuseni maini vakanditi iwe handinoti wakapiwa 14 days. Saka une 14 days dzekuti ushande. Kana washanda ubva wadi udzokera kumba kuitira kuti ETD yako isa-expire. Ngongu mama. Pataigara panga pari panenge pamusha. Supa pari pane pamusha. Hamuza kuti Botswana kune electrified but panenge pane imba yeHut so. Pane dzimba. Panenge pari pamusha. Asi vailojesa imwe kitchen yavo. Saka taigara mukitchen nemauswa. Mangwana makuseni maini vakanditi saka zvaunoita iwe unomuka makuseni ufamba mudzimba umu mumamisha maraini usarasika unenge uchitsvaka basa. Tikati pai ndotaura kuti kudiwa kuBotswana vataura chirungu. Zvikai unoti dumela ubva wati kibatadiro. Handiti ndikati alright. Ivo manje havana kuzondiudza kuti kana ndati kibatadiro wacho akapinura ndoti kudii. Anditi. Saka I think now I'm looking back ndiri kuona kuti problem yakaita ndekuti ndandisingauisisi language. Ndamuka ndageza ndafika zvitrausi zvangu ndatanga kufamba. Koko dumela ndozvoga zvandaiziva. Ndandisingazoti unoti makadii. Dumela kibata. Ndandisingati kibatadiro manje ndandisingachigoni kachiTswana. Ndobva ndati kibatadiro uya wopindura. Chakati inongoti ndosumuka ndoenda. Handizivi zvelanguage.
maimwana ndaizvita izvozvo everyday kwai maimwana sorry ndozvata mwenyu hausi wakadzi. What's that thing in the corner? Oh, it's a shoe. Ndoenda saka ndaimuka makuseni ndodla porridge ndobuda ndoenda ndichafamba mutunhu ndichifamba koko dhumela kibatatiro iye upindura ndobva ndati okay ndosumuka ndoenda ko anoziva ndiyani vanotopindura kuti kuda vaitopindura kuti basa riripo asi handinzwi language famba zuva rose koko dhumela kibatatiro ndofamba kana 10 kilometers chingodaro muri kunzwa. Ndadzoka kumba ndikati hapana basa. Mai wangu akati zvingatinetsa rega ndikutsvakire basa kushamwari dzangu. Ivo havana kuziva kuti ndandiwi language, ivo handizivi takamboita asi pakangoita kabreakdown kakaitika. Ndobva vatanga vandotsvakira basa kushamwari dzavo manje. Shamwari dzavo dzakawanda dzaida kwachirawo neubhutswana vanenge vaneka usimbe so saka indaimuka makuseni ubva vati nhasi uri kuenda kunowacha kwanhingi apa ifirst time yangu kuwacha majeans handisina baba isusu tiri vanhu vaiva vari very conservative tasingapfeki majini. First time yangu ndasvika kumba kuya ndowacha ndopiwa meki ndaiwacha kusvika maoko angu atsemuka ndowacha kana wacha ndobva ndapiwa 20 pula. Remember apa ndinoda kusevha $1,000 apa ndopiwa 20 pula ndodzoka kumba mangwanazve ndoenda ndonowacha apa mangwana ndonosuka mangwana zvonzi kwai toda munhu anohela jaradha kuhela kutsvaira ndoenda ndonotsvaira jaradha rere yati ndotsvaira ndoona ka 20 pula kangu kana kamari akawakawana manje haukashandisi because remember your goal is what is $1,000. Mumwe musi ndaenda kupeace job paya ndiri kutofamba saka pamba apo zvapapakaita papakadai so handiti ini ndakafamba papakadai ini ndakafamba nekuku ndafamba saka ndiri kunoku dzimba dzacho zvadzakaita manje dzine dzimba dzekumusha kwedu dzine madroppers obva vaisa waya ndozvadzakaita saka ini ndafamba kudai pandiri kufamba imbwa ndobva dzatanga kundihukura pamba pevanhu pane vanhu imbwa ndobva dzatanga kundihukura ndakabata umbrella kubutsona kunopisa imbwa dzandihukura ndati hapuseki ndafamba pandiri kuti pfutseka pandiri kurangara munhu handiti handikwanisi kuti pfutseki because zvinonyatsira aiwa zvinyatsiri zvoda kuti get away. Ndafamba ndakunosvika kukona uko saka imbwa dzakandihukura kusaidi kunoko ndakunosvika kukona uko imbwa ndobva dzauya imbwa dzakauya dzichimhanya ene imbwa dzakatsamwa dzakadziri super charged munozanzi imbwa dzakachaja zvezvekuti nichiri ndozvainge kaita I think dziri 3 vanhu vepamusha apa varipo but because ndiri mukwerekwere I deserve kurumwa nembwa dzahukura ene imbwa dzaitochaja vanhu kwete vepamusha apa chete vanhu vese vomuraini vabuda vakuona mukwerekwere versus imbwa. Apa ini mai mwana ndine 40 kgs ndakaonda ndiri kadoko ndinongoti putseke ndakabata umbrella paya imbwa dziri kuuya dziri kuchaja ende imbwa dziri kuuya zveshuwa imbwa dziri kuuya ende hadzisi kumira ende ini handina kumbotiza ndoda kuti muunderstand handina pandakambotiza kubva imbwa padzakatanga kundihukura ndakatodziri putseke saka ndakuuya uko ndiri kuzama kudzorova neumbrella asi chiri kundishamisa pari kuitika zvese izvi vanhu vemuraini like I'm saying vakamira vari kuona mukwerekwere ari kuda rumwa nembwa. We stop being humans because you don't speak the same language, you know. I stopped being a human. I decided to kurumwa nembwa because handitauri language yake, but because handitauri language yavo and because I don't know kuti munhu anosvika pakusava munhu nekuti hatauri language anobva kunyika iri disadvantage. Apa ndiri kudouyawo ndiri kungotsvaga kuti mari yekuti ndiwanewo mari yeschool fees ndati putsake ndazogive up give up. Imbwa dzoda kundondiruma dziri kuuya dzaungana manje dzakadai saka pandairamba ndichidzokera kumasura ndauza kuti ndiri kunosvika pachitsiga ndobva ndadona pandakadona imbwa ndobva dzatiza. Kandimbomwa mvura
ndobva ndaenda hangu kupeace job kwandaenda ndikanoshanda. Kupeace job kwandaenda kumanje ndaisvika ndichiwacha munhu imba yake yange yalika mvura. Ndakasvika ndikatanga kuwacha anga nedzimahembe dzakawanda. Basically imba yake yose yakanaiwa nemvura. Anga achigara iye nemasisters ake 2 nehanzvadzi yacho 1 kuda vanga vari 4 kana 5 pambapa. Ndasvika ndawacha papa nedzimwe hama dzangu dzekuzimbabwe dzaidovapo dzaivakawo dzichiita semusikana waya, like I said, anga ri shamwari yani yamaini vangu. Ndawacha pambapa apabikwi ndakafa nenzara musi. Ndafa nenzara paya. Sapa pane rumba, pane vanhu vainungawo macimbi, pane vanhu vainunga macimbi. Isu wati macimbi, wati madora, handizodi kutaura zvimwe zvinhu. Saka padipa vanhu vainunga macimbi vanga vari vekuzimbabwewo. Saka vaitora macimbi avo vowasvina, kana vawasvina ubva wawaomesa uita dutu mumba vachidira apa pane imba yorumso. Ndakazowa nzara manje musiwo zviye zvekutoti ndakazoona kuti panapa ndikaramba ndakadi ndoguma ndafenda. Ndopa ndakazopinda murumu ndopa ndakatora macimbi aya anenge akaiswa salt. First time and last time muupenyu hwangu kudya macimbi. Like I'm saying, I come from this conservative, very conservative family. Hatipfeki matrouse, hatidyi pork, hatidyi macimbi, hatidyi maprawn, hatidyi, we eat beef and chicken and goat and inonzi lamb, basically nemaveji. Yaishona handidyi maveji futi anondigwarisa. Ndozvandinodya nehove. Ndakapinda murumu ndikatora macimbi ndikatsenga ndikadya. Ndaenda paya ndachaisa ndadzokera kumba. Apa ndodarika nepambo paya ndotya zvakare pandakufambira kusaidi uko. Musikana iye wandakawachira imba yake yese. Vamwe ndaingowacha chiwasheni chiya chekuti half washeni basket vainipa ma20 pula. Uyu ndakawacha matutu ndikayanika washing line hembe dzose dzikazara, ndikayanika nepachivanza handizvo zvekuti vanenge vakaisa mawaya, ndataura mabhabhudhi waya anenge ane madroppers. Ndikayanika pose ipapo. Asi akandipa 30 pula. Unonzwa moyo kutsemuka. Sezvo tatakakura tiri vana vefu, kaisu vana vefu takadzidzai kunyarara. Ndobva ndanyarara ndikadzoka kumba. 14 days dzangu dzapera paya. Ndobva ndati regai ndidzokere kupi? Ndidzokere kumba sezvo ndisingafaniri kuoverstay. Ndakwira bhazi ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndikaona kuti izvi zvekuramba ndichauya ndichirumwa nembwa ndichiwachiswa nevanhu hazvisi right. Regai ndisonese bhutsu. Ndatanga kusona, ndapinda mbulawayo. Pinda mbulawayo paya ndobva ndatanga kusonesa bhutsu. Bhutsu idzi dzaigadzirwa nechikumba chegoat. Handiti chikumba chegoat skin. Vaigadzira bhutsu dzakanaka twatoro tumapush so. Then tune tambo like it was so African. I think right now kakana kuri kuti pamarket chaipo vanhu vanoappreciate zvinhu zvagadzirwa nemaoko. Aiwa inenge iri bhutsu inodhura. Ndakadzira bhutsu dzekuda 10 pairs dzangu. Ndakwira basi ndadzokera Botswana. Mai mwana ndatanga kutengesa bhutsu idzi. Door to door. Gogo. Ndotengesa bhutsu. Totengesa shangu. Vanongodzibata vodzisiya. Totengesa shangu. Ndaifamba about 10 or 15 kilometers ndichitengesa shangu. Munoziva kuti unoonda. Ndafamba. Gogo dhumela. Kiarekisa ditlaku. Bhutsu hadzisi kutengwa. Vanhu vanotarisa pasaidi. Fikire kuti angarapera hapana kana bhutsu. Ndasangana mukadzi akanditi mai mwana isitotengesa bhutsu nomurume wangu. Takaenda kuzoweti kanonamatiro. Ndakatanga kufamba naye mukadzi uya. Aiwa taingoti patasvika bhutsu dzake dzatengwa dzapera. Odzokera vava nezisaga. Vodzoka votora odzokera kune zisaga riya. Osvika owedzera dzimwe. Ini chingori ne10 pairs dzangu bhutsu kana kumbotengwa. Ndikati bhutsu dzandinetsetse. Rega ndiende kurengi. Ndasvika kurengi. Ndakutanga kutengesa bhutsu. Kiarekisa. Unenge uchitengesa bhutsu paya. Bhutsu dzingatengwa. Bhutsu hadzingatengwi. Ndikaona kuti time iri kundisiya manje kuyunivhesiti kozodii kozovhurwa. Ende kana tasvika kuyunivhesiti chamboratidza kuti tisu vanhu vaitengesa bhutsu. Kana ndaona kuti bhutsu hadzisi kutengwa. Ndikati plan kuita sei? Mazibhazi ekuBotswana by that time anga akakura kudarika edu isusu machicken bus. Anga ari mudenga zviya zvekutoti ini ndiri kapfupi ndakasumudza shangu dzangu ndichiti kiarekisa. Ndikaona zvingandinetsa ndatanga kuti bhazi rikamira ndopinda mukati. Saka ndaipinda mukati mebhazi ndoti dhumela kiarekisa uchifamba wakabata bhutsu dziya kudai. Bhutsu dzingatengwa.
bhutsu hadzina kutengwa. Time iri kundisiya. Ndikaona kuti zvebhutsu zvaramba. Ndasiya bhutsu. Munoziva kuti unotambura muupenyu. Basically, I'm just telling you the story kuti unotambura. Ndatanga zvekutsvaga basa. Door to door. Dumelaki vatatiro hapana notipindura. Vanopindura ina ndiwi. Pane pandakadarika paone mumba. Pandadzoka papane mumzimba. Ndadzoka 2 weeks later. Akati asati wana basa nanasi. Koinda. Hawe unengu nemunyama iwe. Izvo kana wangu wasitombo munyama inyaya yekuti singandastand language. Ndafamba. Ndasvika pane pamwe pamba. Papane dzimba dzinenge dzakanza so. Ndatsvaka zvebasa. Makadiko ndikutsvaga basa. Vakanditi makwerekwere. Ndabva ndaenda. Ndopandakazosvika pachechi. Chechi yanga nepreschool. Ndandatova kuti makadiko ndikutsvaga basa. Vakati havana basa. Ipapo ndopandakazochema. Ndakagara pasi ndikachema. Kuti nai Mwari. Ko zvandatambura wani. Ndazama izvi zvaramba. Ndazama. Ko handiti munoti sango runopa waneta. Kuenda neta hamungandipiwo. Zvaramba. Ndopandadzokera zvekumapeace job. Mapeace job wacho unosvika kuyako vanokudi vanokuabhisa mari. Ndataka kushanda pane pamwe pamba. Ndichishanda ndichisuka ndiro ndichitsvaira vachikomplaina kuti haugoni kana kuti chiya meno. But ndaishanda. Ndopandakashanda ndikashanda chimari changu ndobva chawanda paya. Yangu yekuti ndiende kuchikoro. Mwari anoshamisa. Mari iyi ndakawanaka haisvika na 1,000 pula. Ndakuudzai. But at this time Zimbabwe was at its worst. Saka mai wangu akanditi iwo zvaunoita manje. Ini ndine vanhu vari kuda mishonga yemombe. Like my injection yemombe vanhu nemaprazi. Pane vanhu vandinoziva. Saka ndoda kuti uende pavet apo panotengeswa mishonga. Vava nelist yemishonga yacho. Usvika kuti ndoda majekiseni aya nemari yaunayo. Kana wadaro utenga majekiseni aya. Ndasvika paya. Kachitaura ndogwadziwa. Ndasvika paya ndobva ndataura ndoda majekiseni aya ndobva nditengesera anga singadi script. Nekuti I think munhu wese anoita zvemombe kuBotswana. Ndatenga majekiseni aya. Tadzoka kumba mene wakanditi saka uchakwira bhazi udzokera kupi kuZimbabwe. Uchaenda unotengesa majekiseni aya pakati. Asi majekiseni aya haabvumidziwi kuti ukrose nawo kabato unopinda mama1. Saka ngatitenga kune mabox esafe eomo aya. Saka tatenga mabox esafe toisa majekiseni aya mukati. Alright. Tatenga mabox esafe aya. Tafura. Toisa majekiseni mukati. Anti anenge ari mabhodhoro. Toisa mukati. Hatifaniri kuafura ka. Because customer izonofara. Toisa safe mukati. Tosila neglue. Tasila. Don't come for me and tell me kuti it's smuggling. Ndaingozama kurarama. And remember before ndatombonzi fodya inotengwa. Fodya yaitotengwa. Guys vanhu vaisvika nefodya vaingoti vachisvika nefodya papa. Yotengwa. Yopera. Wotodzokera. Achitosvika pabhazi achiburuka. Fodya iketotengwa yopera yoza. Wododzokera kuZimbabwe. Indakatombofunga kutengesa fodya. Asi ndikanzi iwewe manje doctrine rako rekuchechi harikubvumiri kuti utengesa fodya. Haubvumi kutengesa futi zvinodhaka. Saka wewe unenge uchingoona kuti doctrine riri kukusunga kuti urarame chaiko upenyu. Apa I was just a 20-year-old child. 20-year-old. Baba wangu wanga varipo. I think he just bought a new car or something. He was minding his own business. Iniwo mai wangu ari kuzama nepa vanogona napo. Iniwo ndiri kuzama because ndatoona kuti changu upenyu hapana. Tasila mabox paya. Ndakwira mabhazi ndakanonoka kubva ndatosvika ndane mabhegi 2 egrocery. Saka pose pandaiwana mari ndaiti ndikawana mari panenge panoya mapepa yaya manewspaper weekly newspaper anenge ane zvinhu zviri paspecial. Saka ndaitenga zvinhu izvi ndichisa mubhegi kuseri kwesofa. Papa tatinika sofa 1 so. Saka kune changani bhegi ndokwataisa zvinhu izvi. Chero kawanzara sei. I remember pane time ndakatowanzara ndisina kana chikafu mai wangu adzokera. Ndaibika porridge ndodla porridge. Because chikafu ichi ndechekudi ndechekuvigira vari kumba ndechekuti ndinondizoenda nacho kupi kuuniversity kana zvikoro zvavhurwa. Ndakadla porridge kuda ndakasara ndane 35 kgs. I remember ndakazoenda pascale ndasvika kuZimbabwe ndandine 35 kgs. Unoonda kuti wange munhu ari kurwara so nenzara. Tadibva ndanonoka kuenda kumabhazi. Ndazokwira bhazi ndaenda. Mari yangu yakanopera pabhodha. Taichinja. Mari yapera. Transport yatakakwira yakanotisiya muFrancis Town pabhodha. Yakanotisiya Ramakovani. Unonzi Ramakovani kubhodha. But haana kuyambuka neso. Apa ndine mabhegi 2 akazara.
unorisiya mhiri uku, ukurosa naro unorisiya kuZimbabwe side, udzoka utora rimwe unorisiya kuZimbabwe side. Tadaro mabhazi anoenda kuZimbabwe apera, svika makutovata ipapa tobva tovata, unotovata kuwaridza pasi. Ndangotora tambo yebhegi yechanganbhegi yani mandairepa makumbo angu anga ari tuma changanbhegi kutoti kana pane munhu achasvika achidhonzawo ndimunzwe. Ndasvika makuseni tamuka paya, kuda mari yandasarigwa nayo 30 pula. Munhu anga atitsotsa kati mari tikuenda kubhulawayo, tikabhadhira mari yebhazi yasvika kubhulawayo, mari hapachina. Inaiza kuti ndingangopinda Bulawayo zvinhu zvangu zvaita ndoona mari transport kumberi. Handishina mari, ndachinja mari, tachinjwa nemamwe mazireta ekupenga. Mari yenyu haina kana wanombosvika, saka tipe zvamakasenga. Ndambo matindi beans nechii kuti ndinosvika kubhulawayo. Ndokusvika kubhulawayo kwandakaita. Ndasvika kupaya pandakazoenda kumapurazi manje ndo pane nyaya apa. Ndaenda kumapurazi, nasi ndichagumira panapa ndichakudzai nyaya ichaguma, pane dzimwe ndichazokudzai. Ndaenda kumapurazi, ndasvika kumapurazi nemajekiseni aya paya, ndageza ndaenda. Ndasvika munhu uyo akasvika akati watumwana ndibvandaunza ndatumwana naningi. Ndobva tora majekiseni ose majekiseni ndobva watora. Akabva nditi mapuraizi mainini angu ndo vakapega, ina handigoni business. Ndokubva andinyorera cheki vanyora cheki nyora cheki vandaendesa cheki kuchikoro. Ndokudzidza kwandakaita semester iyoyo. Chikafu ndakanga ndinacho kuti chachiri mumabhegi, cheki ndanyoregwa, ndobva ndapinda chikoro. Unozviendesa kuchikoro wega uri mwana, zvinorwadza, zvinhu zvinorwadza, but nhasi new year we are not going to be crying, we are crying. Unenge une chido chekuenda kuchikoro, asi people who are around you, people are supposed to be helping you, they don't help. Kwete nekuti ndakanga ndisinawo vanhu vaigona kundibatsira, asi handina entitlement kavanhu vakanga vane upenyu hwavo. Nedzimwe hama dzangu dzaitokwanisa kundibatsira, dziri very close to me. Vaivewo nditi uda kuenda kuchikoro, saka uchaita sei? Nekuti munhu ane plan, kwayo nekuti munhu anogona kuzviburitsa muproblem, ndiwe uri muproblem. Shamwari yangu inogara ichindifonera akanditi, Glory my friend, isu takatambura. What I just want you to know is God always came through for us. God came through for us nenzira dzakanga dzakaoma. I learned through the hard way. Ndaitambura zvaizvo kutoti unenge uchitambura zvoti munhu usanoziva kuti musikana uyu anotambura. Apa chikoro uchichigona. Saka manje zvandakazoita next semester ndakaona kuti hapana school fees, saka papane space. Handiti pamunovhara zvikoro pane ndamhanya kutembera teaching, ndanodzidza ndikadzidzisa ndikaona mari, patanga kutenga mombe. Saka ndaitenga mombe, ndoendesa mombe kumarket kuti ndibhadhare school fees. Ndo zvakanga uri upenyu hwangu wekutongwavha. At that time I'm only 20. Mombe iyo ukatoitenga woenda nayo kubhulawayo kumarket uko, kune kunonzi kumarket kutengwa mombe uko. Pane varungu vanenge varipo vanhu vanenge vane mombe dzavo dzakanaka nedzedu dzedzifa kugokwe dzinenge dzakaonda wepapo, chitengesa mombe kuti munhu uzvipinze chikoro. Aiwa izvezvi ndiri mupenyu handina kufa, but I just believe kuti ingadaiwo, I just believe kuti I could have been better. Why should we struggle? You know, I'm telling you this story because I know kuti pane vanhu vakawanda vanenge vachiti upenyu hausi kutifambira. Upenyu haufambi, ende ndinozviwisisa. Upenyu haudofambi, upenyu hunooma. Ugobata ichi zvikoramba, ugobata ichi ugoramba, ugoti Mwari mandisiireiko. Unosvika pakuti Mwari havo variko havoka, but inini havandifariri. Pane vamwe vana vaunenge uchitoona kuti ava vanofarirwa naMwari, zvinhu zvavo zvese zvinenge zvakarongeka. Asi at that time unenge uchizoona kuti Mwari havasi kukufarira, Mwari hauna favor yedenga, vamwe vana vakarongeka upenyu hwavo. Why should we struggle? But anyway, God came through for us. I'm just telling you that these were my feelings. At some point I felt like I was not God's favorite child. Mwari vanga vasingandini kuti upenyu hwangu huendere mberi, yaingofanira kuva struggle. Kusvika pakuuya kuSouth Africa, I never had a plan of coming to South Africa, but I ended up coming because I thought, upenyu hwakaoma, and in all this you'll be alone. Like unenge uri one ari ega, usina kana plan yekuti uite sei. So I'm telling you this story because I know kuti pane umwe, there's someone who's going through the same. Ungona kutotsvaka basa rigopera, unogona
tsvaka basa everyday January to December ugorishayiwa ugoti Mwari mandisiya. Asi nhasi ndiri mupenyu, tosaimoni asi nhasi ndiri mupenyu. Handidi kutoona chero huro yangu iye yakatoratidza kuti munhu anodla achiguta hatina kufa. Takatambura isu semhuri as a country we struggled. Ndinotoshuvira pakuti kufunga kuti ikadai takanga tine magrant ataiwanawo government, financial assistance ataiwanawo government sezvaita manesi kuti aibhadharwa, maybe ikadai takanga I don't know, but zvanga zvisipo. My parents, like I said, my father was there, but I mind a business rao, the new family. And what pains me the most is now at this point in life, I've become this very important person in my family's life. I've become this monokuti. If there's a problem, people, they don't hesitate to call me and say, mwanangu, unofara, tataitawo dambudziko rakadai tokumbura kuti batsire. People forget. People are very selfish. Like I've seen kuti most people are selfish. Munhu wese anenge achingoda kubenefita. But they don't care kuti how did you get there. They don't think kuti what role did we play in this child's life. I think I told you pekutanga kuti I dropped out of school 2 times. Ndikabetserwa namai mademo. That was my life. I remember there was a time yandakagwara gumbo rangu rikasvimba rikakura kudai. Every day my sister would come. Makusena asati aenda kuchikoro aindiisa mbara. Makusena asati aenda kuchikoro aindibatsira, aindibata, ondisiya andiisa pamushana. Ndoswera ndiri pamushana. Bhozi kwaitonhora, tata kugara kugweru at that point. Manheru paanodzoka, odzoka ondipinza mumba. Chandahla hapana. Mai vangu vakanga vasipo, baba vangu vakanga vasipo. And we had family around us. We had family around us in Gweru. Ndobva azonditi wanyayorwara rega ndikuise muBhara. Ndobva andiisa muBhara. Akaenda neni clinic kunonzi kuMutapa clinic. Ndasvika kuMutapa clinic kuya vakati vari kuda dhola rekuvhura kadhi. Takanga tisina. Ndobva andisunda Bhara. Akandisunda akandidzosera kumba. Akandidzosera kumba. Gumbo rikakura. Rakakura kusvika ndatozoti mai vangu pavakazodzoka vanga vaina notsvaga hove dzekutengesa kubinga. Mai vangu pavakazodzoka ndipo vakasvika vakati chowe igumba iri, ndokunditora ndokundiisa kuchipatara. Ndikasvika ndikanoitwa procedure, ndikaitwa operation yegumbo. I had family around me, my entire family lives in Gweru, but nobody would come see me. It was me and my sister. So it has always been me and my sister.